Right, chekutanga ndinoda kutenda vazukuru nesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV handiti channel yenyu channel yamunofarira ndichikurudzira kuti kana unga usati wasubscribe paSaint TV aiwa ino ndo channel iri kupisa zvaiye zvino handiti so subscribe, turn on your notification bell kuti pega pega patinouploada mavideos you will be notified handiti ndichitoti maswera sei kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So ndine mashoko asingafadze andauya nawo mashoko asinganyanyofadze emuzukuru wangu anonzi ye Blessing Chimowa kana singakanganise vazhinji tinomuziva nekuti mbudzi yadhura handiti mbudzi yadhura uyo aiekta kana kuti aiekta nemushakabvu Lazarus Bohora Gringo handiti mbudzi yadhura vakati entertaina zvakanyanya tichagarira ZTV handiti vachaekta vachakura vaitientertaina zvakanyanya kana naizvezvi mazuva akapera takavaona vakuita futi Troublemaker Gringo Troublemaker vakahamba nemaprojects akawanda vakaita so arwara mbudzi yadhura handiti tazonzwa mudzimai wake anonzi yeAgnes azotaura achiti zvoni urwere hwachona hwakatanga paakamboita tsaona about 10 years ago paakaita tsaona ndo pakatangira urwere hwacho. Tazoona iye zvakare mbudzi yadhura azonyora kupeji kwavo yakanzi mbudzi yadhura akataura kuti zveshuwa ndauya kuti ndizozvitaurira ndega handisi kunzwa zvakanaka so ngatimunamatire mbudzi yadhura handiti ngatimunamatire especially panguva inoyi nekuti anga ave kulala panzi uko kwaakawana munda kwaakaenda kuti anombonorima so nenguva inoyi munhu akarwara ari kumusha munoziva kuti zvakawanda zvinonetsa handiti so vanenge vachida kumubatsira tinogona kuenda kuFacebook page kwake tinoona futi kuti totaura naye kuti tomubatsira sei handiti asi chikuru ukatadzako kuenda ikoko pachingomunamatira pozi panguva inoyi ari panguva yekurwadziwa. Ndonyaya dzandango ndingokuvigira zukuru tikuzivisei zviri kuitika kune macelebrity enyu kune zviri kuitikawo kuna mbudzi yadhura. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, let's like, share and comment. And that comment, but that's much love.